for the prophet. Hakuna mai vanosiya mwana achigara kwavasingazivi. Mai vatinoziva vanoita chipfambi nemwana wavo kumusana kana vakundikana. Mai vatinoziva havarase mwana chero zvodii. I love it. Makadii mama? Tipeni makadiyo. Hi, how are you? Makadii. Uri sei? Ndinofara zvangu prophet. Muroerema. Now listen to me now, mama. Sei mauya nemwana uyu. Mwana uyu ari kunetsera kuziva kuna amai vake. Koima musi mai vake? Mwana womunin'ina wemurume wangu akatizwa nemukadzi. Varoere maoko. Akasiwa achiri mudiki diki. Varoere maoko. Iwo mama wako unomaziva here? Handivazive. Kozita? Zita ndakangonzwa kuti vanonzi Maria. Marian? Anzi Moyo. Hai. Ipapa chero kada kuvatsvaka nekuwanda kwakaita ana Moyo. Unoziva chero kaenda paFacebook kada unoti Moyo. Unoona Moyo. Bekimpilo Moyo, Bekitemba Moyo. Kumusha kwainzi nana munene kuko. Kumusha kwacho makanzwa ndekupi mama? Hamukuzivi? Ndekwani? Kwamai vacho? Takangonzwa kuti anzi kumberengwa. Yeka ndokunana munene koko. Beki ukataura kumusha kwaka anofara. Nana mai Manyere unonzwa kuti zvangu zvaita. Amberengwa ndoifarira. Amberengwa ndoida. I hope I will go there. Makanzwa kamuridzo here keyo kumberengwa. Kamuridzo aka. Yabozve kuti. So, madam, now, ndoda kuti muteerere so. Tinotiende michana. Bosi munoziva kuti isusu patinoita kutaura so teta toona nyaya dzedzapedzerwa kudhara. Takungoita kuti mimi neni tinzwanane. My goodness. Whatever the case might be. Ndiri kuoneswa even imi muchiuya nemwana wemamuvimbisa mukati kuwana mai vako chiri kusaona mai vako ini ndini mai vako. Ichokwadi. Ndizvo zvamamuudza. Ndo zvandatomuudza izvozvo. Listen to me now. Chii chakaitika kuti imimi muzogara nemwana? Mwana uyu akauya nemurume wangu kumusha achiti bamunini vatizwa nemukadzi. Ndokutanga kugara kwamakaita. Ndokutanga kugara kwandakaita nemwana uyu. Tikazongowira nemurume wangu tingatichengetei mwana. Ko ivo bamunini baba vake vari kumuchengeta here? Havazi. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys. Ndotaura here? Now, listen to this, mama. The good news is ndine good news ne bad news. Ndiudzei mama kuti muda nditanga ne good news here kana bad? Ne bad. I remember kumusha wainzi na mama pedza kudya ndizokurova. Wakomana apajikike ka waudzwa nzoda uzorohwa arimedzeke. Muda nditanga ne bad, but I will start with the good. Ndodzoka pa bad. The good news is tichibva panapa nhasi tichaziva truth yemwana uyu.
namai vake. Maita That's the basa good prophet. news. But now the bad news is, ndirikuoneswa paine mumwe murume, but murume uyu wakaita girlfriend yake, but girlfriend yake inoda zvemafaro, inopinda mubhawa. Girlfriend yaita nhumbu, mwana ari mudiki, ndobva yati kumurume, chitora mwana wako, ina handigona kugara naye, nekuti mwana uyu ndikagara naye anozonditadzisa kuita mabasa angu ekupinda mubhawa nei. So ndichiona kudaro ndaoneswa murume uyo wakaita kuramirwa mwana, ndobva anzi enda nemwana wako. Mwana uyu murume uyu ndokuti dhuu kufunga, akati ndinoenda nemwana uyu sei kumukadzi, zvandakaroora. Ndokutora mwana ndokuenda naye kumusha kwaive nemukadzi panguva iyo. Ndokusvika kuti mai mwana shura raitwawo nabamunini vane mukadzi wavo, saka mukadzi wavo uyu angovatiza nemwana uyu. Mudzimai akatarisa mwana, immediately the woman fell in love with the child. Ndokubva abonda nemwana akati mwana uyu awangu. But chokwadi ndechekuti mwana wemurume wenyu waakaita naye negirlfriend. Ndo the good news mama, asi bamunini vakangoshandiswawo vakangobvuma kuti vane mwana, but bamunini havana mwana, bamunini havatombouya. Asi dai akanditaurirawo kana iprofeti kuti mwana ndewako, ndaingomutorawo semwana wangu sematorero andanga ndingomuita kuti mwana wangu, pane kuti dai akandinyepera. Zvinotyisa kakutaura chokwadi chakadaro. But one thing that I love about it mama, ndechekuti imimi rudo rwamana rwone mwana uyu haruna anogona kuzopinda pakati. It's true. Girlfriend inonzi Maria, girlfriend inonzi Moyo, ndekumberengwa. But even chero murume wenyu wacho haatoziva kwaari nekuti munhu anoenda apa achienda apa, ndambomuona ari kuCape Town adzoka aenda apa, ndamuona ari pakati adzoka aenda apa. Koreva kuti mwanangu, mai vaurida kuziva hakuna vamwe mai vanopfuura mai vauinavo. Hakuna mai vanosiya mwana achigara kwavasingazive. Mai vatinoziva vanoita chipfambi nemwana wavo kumusana kana vakundikana. Mai vatinoziva havarase mwana chero zvodii, ava havazi mai zvamuchose. Ndimbirewo kuti vanoperekedzwa neminana.
Sunday yakasiyana nemamwe. Big Sunday Service na Prophet Tifredi. Musuwe Sunday 1 February 2026. Zviri kuitika kubva na 10 mangwarani kusvika na 4 zuva roira. Tinenge tiri pa number 11403 kona High Glen Road na Mushayabande Road, Glenora B, Muharare. Pane zvihombe zvakakumirira, saka wanikwa uripo panzvimbo. Goodness and Mercy Ministry, Big Sunday nemunhu waMwari Prophet Tifredi. Sunday 1 February gore rino 2026. Muchida kuziva zvizere, fonai pa namba dzinoti 0712 528 094 kana 0778 059 270. Prophet Tifredi vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.